Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me.
Tinoda kutenda Mwari atitendera kuti tisangane zvakare nyama nemweya zviri pamwe chete kuti tipedzise hurukuro dzedu. Dei Mwari angatiitire zvakanaka tichivimba nekutenda kuti nguva dzese patinenge tichitaura dei Mwari angatibetsera kutisededza padhuze naye. Tisati tapinda mukati mekuverenga magwaro, nditenderei kuti tinamate. Baba vedu namuponesi musiko wedenga nepasi, ndoda kutendai nenyasha dziri muna Kristu Jesu. Ndigokutendai nevanakomana nevanasikana venyu pasi rese tenderere. Chandovakumbirira ndechekuti dei vangawirwa nyasha, kana zvese zvaitwa zvapera mugopiwa mbiri nerikudzo. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Regai nditange ndaverenga mavhesi maviri andoda kuti ndiverenge. Yekutanga ndiri kuverenga mukati mebhuku ramabasa avapostori chitsauko cha19 pavhesi ya32. Mabasa avapostori chitsauko cha19 pavhesi ya32. Inoti iyo, zvino vamwe vakadanidzira zvimwe, vamwe zvimwezve, nokuti ungano yakanga yanyonganiswa, vazhinji vasingazivi zvavakaunganira. Panapa nyaya tinoiziva panapa. Pakanga pane imwe shasha yainzi Demetrio. Mushure mekunge vana Paul vapedza kuparidza, ndokubva pamuka bope. Bope ramuka. Chaiitika manje ndechekuti izvo ava vana Demetrio aya basa ravo raive rekuumba zviumbwa zvesirivheri. Saka zviumbwa zvesirivheri izvi ndo zvainamatwa mutemberi dzana Diana. Saka zvakaitika ndezvekuti vanhu vakati vakuchitendeuka kubva mukunamata zviumbwa. Demetrio ndomva aziva kuti vanhu vakaramba vachitendeuka iye akuzoenda out of business. Pamusana pekuti homwe yake yaiafektwa nekuti iye chake kwaive kuumba. Saka kana achinge apedza kuumba oita mari nekuumba, saka vanozononamata ndevamwe. Saka zvaitika panapa vanhu vatendeuka, Demetrio aona kuti paane problem. Ndo paakatanga kuunza bope. Ipapo achiti vana Paul, vana Peter, vanana havazi right, vanoparidza ivhangeri isingawirirane nezvatinotenda. Zvikanzi vanhu vakatanga kuita bope. Asi chinondifaridza pavhesi inoyi, ndinoidzokorora zvakare. Inoti pakazobvunzwa vanhu vakanga vari pabope, pakabvunzwa vanhu vakanga vakaungana kuti ko noizi iri pano ndeyei. Bhaibheri rinoti hanzi vamwe vakadanidzira zvimwe, vamwe zvimwezve, nokuti ungano yakanga yanyonganiswa, vazhinji, underline vazhinji, vasingazivi zvavakaunganira. Ndo pandinodapo. Zvikanzi pakanga pane munhu pakati tsvane munhu. Asi Paul ari kuburitsa pachena kuti vazhinji nyaya iyi vakangoita yekubatira padenga. Asi pakazoda kudzidzisana kunzi nyaya ndeyekuti chii, pari kuitwa nezvei, ndomba paonekwa kunzi vazhinji vacho vakanga vari lights off zvavo, vaingogamuchidzana nyaya yavasingazivi. Ndoverenga zvakare mukati mebhuku ramadzimambo ekutanga chitsauko ndecha12. Ndiri kuverenga kubva pavhesi ya26. Zvikanzi Jerobhoamu akati mumwoyo make, zvino ushe huchadzokera zvekuimba yaDhavhidhi, kana vanhu ava vakakwira kundobayira zvibayiro zvavo mumba yaJehovha paJerusarema. Ipapo mwoyo yavanhu ichadzokera kunashe wavo iye Rehobhoamu, mambo waJudha. Vachandiuraya vakadzokera kuna Rehobhoamu mambo weJudha. Naizvozvo mambo akarangana nevakuru, akaumba mhuru mbiri dzendarama. Akati kwavari, kukwira kuJerusarema kwave kure. Tarirai vaIsraeri, vamwari venyu vakakubuditsai panyika yeIjipiti. Akagadza imwe paBheteri, imwe paDhani. Inzwai munzwe zviri panapa. Ndofunga muri kurangarira mese. Background yenyaya iyi ndeyekuti izvo mushure mekunge Solomoni afa, muri kurangarira mwana wake ainzi Rehobhoamu ndiye akabata ushe. Abata ushe, vaIsraeri vakati toda kuziva kuti pane chedu here panyaya yako apa. Ndokumva arayirwa nevakuru kuti taura navo zvakanaka. Iye ndokumva aramba dzidziso dzaakapiwa nevakuru. Akaenda kuyuth ikamuudza kuti no, usavanzwire tsitsi, varafure. Ndokumva avarafura. Israel, 10 tribes dzikasplita dzikaenda kwadzo, 2 tribes dzikaenda kwadzo, imwe ikanzi Judha, imwe ikanzi Israel. Saka panapa Rehobhoamu mwanakomana waSolomoni akasara achiri kuJudha. Then uyu Jerobhoamu uyu ndiye akanga akutonga Israeli. Saka hanzi akati akarara manje Jerobhoamu, ndobva afunga mubrain make, akati vanhu ava vakaramba vachienda kuJerusarema kunonamata,
vachafurirwa ikoko, vakatendeuka, vakadzokera kuti vabatane neJudha. Kana vabatana, inini ndichaurawa uye basa rangu richapera. Zvikanzi ndomvati saka ndoita sei kuti vasaende? Zvikanzi akagara pasi nevakuru. Agara pasi nevakuru ndokuwirirana. Zvikanzi ngativavakirei zvimhuru zviviri, chimwe tochiisa paBhethel, chimwe tochiisa paDhani. Vonamata izvozvo kuti vasaende kupi? Vasaende kuIsraeri kunonamata. Zvikanzi asi aiziva, ndoda kudzokorora. Bhaibheri riri kuti panapa vanhu vakanamata zvimhuru izvi, chikonzero chavakapiwa chekunamata chaive chekuti chii? Chekunzi takunzwirai tsitsi kuti imimi kuJerusarema kwaakure, mukaramba muchifamba muchienda kuJerusarema munodhiniwa, munoneta, munofirako, munorwadziwa nemakumbo. Saka kuti musarwadziwe nemakumbo, taakukuisirai dzimhuru. Saka vakanamata zvimhuru vachiti tafevhegwa. Ndoda kuti mupabate ipapo. Nyamba, vakuru nemuumbi wezvinhu anove ndiye mambo ndo vaiziva chikonzero chekuti sei mhuru dziripo. Imwe yese krabhu yakanga iripo iyi hakuna akanga achiziva kuti sei tiri pano. Saka ndoda kuti mubate nyaya idzi mbiri, mudziise mumusoro menyu kuti yekutanga yataverenga mukati mebhuku ramabasa avapostori, zvanzi vamwe vakaiti izvi, vamwe vakati izvi, asi vazhinji were full of confusion. Panapa futi taakudzwa kunzi vamwe vari kunamata zvifananidzo vachinamatira kuBhethel nekuDhani pane kuenda kupi? KuIsrael. Why? Zvikanzi they did not even know why they were doing it, but vaingoita because ndo zvavaudzwa. Saka vanangu, patiri kutaura mukati mezuva ranhasi, ndoda kuti mubate chinhu ichi. Ndoda kuti tinyatsowirirana panapa kuti ndiwe muridzi wenyaya here kana kuti iwewe wakangobatiswa hafu yenyaya. Ndiwe muridzi webhora here kana kuti iwewe chako kutamba chete. Ndiwe muridzi wegemu here kana kuti iwewe uri kuseenzeswa. Chiri kuita kuti tidaro sekutaura kwandanga mboita, nedzimweni nguva unogona kunge uchisevenzeswa. Regai ndimbokudza zvakaitika rimwe gore. Rimwe gore mudzimai akanga ane murume wake, ndokubva varonga, ndomba vaita business. Vati tinoda kuita business, vakawirirana kuti handei Chipinge tinotsvaka mushonga. Vaenda Chipinge vakanopiwa mushonga, asi zvinhu zvavakapiwa kuChipinge vakazoziva papaya kuti zvaida mumwe munhu wekuti zviite mukadzi. Saka uyu muridzi webusiness nemukadzi wake kuti ape mukadzi wake kuzvinhu izvi zvimuite mukadzi, ndomva zvamurembera. Mukadzi wokuti apiwe kuzvinhu zvababa aitwe mukadzi, ndomva zvamuremera. Ndokumva vagara pasi murume nemukadzi ndokuwirirana, zvikanzi toita sei neproblemu yatinayo pano. Ndokumva vawirirana vari 2, zvikanzi ngatitsvakei vamwe mainini vanouya pano pamusha. Kana vauya pano pamusha ndo vachave mukadzi wezvinhu izvi. Asi chinoitika ndechinoti mainini vekunzwa pamusha apa pavakanyengwa vachitengesa mustoro, vakafunga kuti ndaakunoita mukadzi wabusinessman. Vakatoenda vakafara, vaakuziva kuti pandaakutengesa manje handisisiri mushandi pano, inini ndatove mudyi wenhaka, ndave muridzi webusiness naye. Chavasina kuziva, dzakanga dzisiri tsitsi dzamaiguru kubatana namainini, dzakanga dzisiri kudiwa muzvina business kunzi vagare pamusha. Asi varidzi vebusiness vaiziva kuti wataakuda pano mukadzi wezvinhu zvarambwa namaiguru. So by the end of the day, patiri kutaura nyaya iyi, ndoda kuti vanangu patinenge tichitaura uzvibvunze mubvunzo nekuzvipindura kuti iwewe madirwo aunoita nemunhu ane mukadzi wake chake kukuda here kana kuti pane yawakarongerwa. Ivo mainini kukuignowa sevasingakude kwako kukutya here kana kuti vanoziva kuti matouya kurelief. Partnership yamajoinai, are you sure you are in charge? Oro vazhinji venyu muri kupfimbwa, mucharoorwa, kwete kuita vakadzi pamusha, asi kuti imi muchengete nekusevhisa zvinounza mari pamusha. You are not going pamusha
kunoenjoya sevaridzi vamusha, but you have been chosen and picked up as disposables. Vanhu vane zvinhu zvavo, zvinhu zvavakuunganidzira izvi. Imimi basa renyu mainini kuita semuripo, asi nyamba anonyatsoziva zvamakagarira ipapo ndiye muridzi, muumbi wezvinhu zvamunonamata. Saka panapa imimi vazhinji ndoziva kuti nharo dziripo, vazhinji ndoziva kuti musoro yakaoma, asi chandoda kukuudzai nhasi pandichaenda nemi mberi tichirondedzera nyaya iyi. Takabva neko kumhunga hakunahwa, pakacherwa makomba etsoro aya, mamwe acho akachegwa tiripo. Pakaitika zvinhu izvi, zvimwe zvacho zvakaitika tiripo. Usati kana wagara patsoro ukatamba, ukaitamba sezvinonzi unotamba kudarika vanhu vese, oita sezvinonzi ndiwo wakauya nemakomba. Maindi uzive kuti design yemakomba is not your baby, design yechessboard is not your baby, design yedraft yaunotamba is not your baby. Kudesign wako bhora rinokunguruka handi wakaridesign. Kana isusu wakachena musoro taakutaura nenyaya idzi padzakambotambwa taivepo. Saka imimi muri kuwira mumakomba atakamboona vamwe vachiwira, muri kuzotsvaka minamato yatakatombopa vamwe, muri kuvhimana nezvakambovhimwa nevamwe. Handi vese vanoti ndinokuda vanokuda, handi vese vanokuitira pati vari kurevesa, handi vese vanoti svika kumba vanoda kuti usvike kumba, handi mari yese yaunodya iri yavo. Ndoda kukudza kuti vazhinji venyu mugere henyu pamudhara uyu, asi handi mese makagarira mudhara iyeye. Asi chinonetsa panyaya iyi manje ndechekuti izvo ari kutambwa ndiye ari kuita nharo kudarika anomutamba. Vanhu vanodhifenda nyaya yakarongwa vasipo seyavo. Yesu Bhaibheri panapa raakutaura, umwe akadanidzira izvi, umwe akadanidzira izvi, but the majority did not even have a clue of what was happening. Ndaitaura mazuva akapfuura pachidhiskaswa nenyaya yekuti izvo paiitwa mapati anonzi ma-all white party. Saka ndakubvunza vana ndikati izvo zvinhu zvakambobvepi, zvinoenda kupi? Hakuna anoziva. Ndokumva ndaenda paindaneti ndikati zvinhu zvakambobvepi izvi, ndikaona kuti vanhu vakatanga zvinhu izvi vakanga vachiti toda kuita ma-all white party kuti tibatsire vanhu veAIDS. Saka ndokumva ndazvozvibvunza mubvunzo kuti mapati aya zvaakaita vanhu veAIDS vangani vaunoziva iwe vakabatsirwa. Tichadzoka panyaya iyi. Regai ndimbomira mbichana ndimbopindura mubvunzo iri pano. Ndichaipindura ndichimanya, asi kana ndikatadza kuipedza tinozopedzisa zvimwe zvatatanga mukati mekudhiskasa nhaurwai. Saka ndichatraya kupindura mubvunzo ndichimhanya. Uyu ari panapa uyu anoti izvo maparents angu anoda kupindira mukusarudza kwekeriya yangu. Ini ndinoziva kosi yandinoda uye ndinoziva zvandiri kuda. This is none of their business. What do they have to do naizvozvo? Nyaya yako ndainzwa mwanangu, ende handina nharo newe. Chandoda kuti ndingokuburitsira pachena ndechekuti zvinogona kuitika kuti iwewe mwanangu wasarudza kuda kuve pilot, asi baba vako nekuti ndeve muno muZimbabwe vanoziva kuti Zimbabwe ingori nendege 1, ene ndege yacho itori nemuchairi kudhara. Saka vanenge vachiti ukanoita iwewe uchadhiraivha yaani ndege nekuti ndo yoga yavanoziva. Asi iwewe unogona kunge une plan yedzimwe ndege dzaunoziva kana dzaunoda kuzoenda kunotyaira. Ukasavaonesa plani iyoyo munoramba muchiitisana nharo nekuti background dzenyu dzakasiyana. Saka haizi nyaya yengoti izvi ndo zvandada kana kuti izvi ndo zvandada, nekuti we can all make mistakes. But issue iripo kana argument yamuka munochigara pasi moonesana why this and that should be considered and this and that must not be considered. Hapana nyaya ingaite kuti vanhu vakonane, anobhadhara neari kubhadharirwa fees kana pakuonesana mune zvakanaka. Ndinofunga iyi yafa. Iyi uyu ari kuti izvo inini baba angu munoti izvo tinofanirwa kukudza baba namai kuti mazivedu awande panyika. Inini baba vangu vakanga vari munani rezi, ndo zvaari kutaura pano pamba pavo. Saka ndinova respecta ndichiti kudii. Mwanangu, baba havakudzwe nekuti vane musoro, vanokudzwa nekuti vakabereka.
Saka iwewe hauvakudzi nekuda kwezvavakakuitira. Unovakudza nekuti mupi weupenyu apa instruction yekuti vakudzwe. Saka ishu yekukudzwa kwemubereki haizi ishu inodhiskaswa pakati pemufundisi nemufundiswa, kana kuti pakati paelder nenhengo, kana kuti pakati pangu newe. The instruction to honor your father and your mother is from above, and it must not be discussed. And mind you, I repeat, when you respect your parents, you are not giving back to them what they gave to you, but you are honoring the Creator. Asiwo Bible rine responsibilities arinopa kuvabereki. If they fall short of the responsibilities, it's not the duty of the son or the duty of the daughter to punish the parents. The Lord is going to do that on your behalf. Saka iwewe hauzi Mwari, usatore chinzvimbo chaMwari chekupanicha vanhu nguva yavo isati yakwana, kana kupinza vanhu mugehena nguva yekupinza mugehena isati yakwana. Chaunofanirwa kungoita ichichi, iwewe usave found wanting on the issue yekuchengetedza zvawakanzi naMwari uite. Yafai. And I repeat, ndatizivei nyaya dzinogara pamatare evanhu nenyaya dzakatopera kare. Uyo ari panapa we anoti izvo vabereki vake havamutendere kuti aende kumapati, vamwe vese vachienda kumapati. And how do I know what is happening out there? Ndikaramba ndakangovharirwa mukati memba. Uyu mubvunzo uyu ndakamboubata, asi nekuda kwekuti izvo utori panapa ndinoudzokorora zvakare. Vanangu, nditererere sei. Dambudziko rinogona kuitika nderekuti vazhinji venyu munongoti muri kuda kuenda kumapati. Munonzwisisa here mutsauko webira nepati? Ndodzokorora. Munonzwisisa here mutsauko webira nepati? Ndodzokorora. Ndati munonzwisisa here mutsauko webira nepati? Nekuti kana tichiita bira, tadzokera kuchikaranga, tadzokera kumusha, kuitwa kwebira, this is a religious festival and it's a way of worship. Ndoda kuti mupabate, ndoda kutanga ndakutsanangurirai chinonzi bira. Saka zvinoitika kazhinji ndechekuti izvo, kana tichiita bira, ukanzwa kanzi kazhinji pamusha paitwa bira, regai ndikutorerei pati iyi yebira. Zvinoitika ndezvekuti izvo, kare vanhu vasingazivi Mwari vaiti izvo kana munhu achida kurapwa ainorapwa kun'anga. Asi zvaiitika ndezvinoti kana munhu akaenda kun'anga akanoonekwa chirwere ichi achingopiwa mushonga achingoumwa asi asingapore, n'anga yaiti inini pandinogumira ndapedza, uyu munhu haasi kupora, ndakumubvisa from my domain into the next domain yainzi yemasvikiro. Pekunzi mweya yatinoziva kuti ndeipi tichaitsanangura, ndo yaizotaura kuti munhu pamba pano pane dambudziko rekuti nerekuti, ndosaka zvakati zvichiitika. Saka izvi zvaizoitika pabira. Asi ndoda kukudza kuti paitika na vanhu vari pabira, paive pane magrupu matatu evanhu. Paiitwa mhanzi dzepabira pachiridzwa music, paive nevainzi vashauri, vavambi venziyo, paive nevanonzi mahongera, ndo vaya vanobvumira. Kozoita vaya vekupedzisira vanonzi vadeketeri. Saka zvaiitika pati manje, vahongeri ndo vaive vazhinji kudarika vadeketeri. Asi vahongeri papati, imimi ndimi munenge muchingoombera maoko muchijamba, vaya vaunonzwa vachingoti haiya hiya ho, ndo vatinoti vana mahongera papati. Asi ari kunyatsoziva chikonzero sei vanhu vakaungana, chikonzero sei vanhu vari kutamba panze, handi vana mahongera, handi vari kushaura, ari kunyatsoziva ndaari kudeketera. Saka imi maiti muchijamba panze, ari kudeketera ndiye ari in control. Zvaaitaura
ndo zvaita kuti bira rake ringe richifamba. Saka ndati ndikubvunzei imimi kuti pamunenge muri kwamunenge muri munoziva here mutsauko wekwawadaidzwa kupati, nekuti handi mapati ese atingati mabira, asi imimi munonzwisisa here mutsauko webira nemutsauko wepati. Nekuda kwechikonzero ichi chekuti vabereki vanonzwisisa mutsauko webira nemutsauko wepati, havagoni kugara newe pasi vachikutsanangurira nyaya dziri too big for your head, especially given that vazhinji venyu munofunga kuti munoziva too much. Hamutsanangurirwe zvizhinji zviripo, asi by the end of the day vana mahomyeri vazhinji panyaya dzepati pamunochirika muri vasenzeswi muchirongwa chamusingazivi. Regai ndidai izvi vanangu, panyika pane mweya muviri, pane mweya waMwari, pane mweya waSatani. Haizi mitatu miviri. Chinodhitemaina kuti mweya waMwari uri pano handi kuti manamata muchiita kana kuti unopinda chechi. Chinodhitemainwa ndezvinoitika paungano yamunenge muri. Saka ini ndoda kuti ndikubvunzei kuti kana muchinge maenda kupati kwenyu kwamunoenda, mapedza momwa madiro, mochirika madiro, moridza madiro, monoita madark lights yenyu sezvamunoda, umwe nemumwe otanga kubuda noabuda naye achienda kunovata. Mubvunzo wandoda kukubvunzai ndewekuti paungano yakafanana neiyi mweya wani uri kutonga? Kana mapedza kuzvipindura kwamuri kuti mweya wani uri kutonga, kana mati ndewaMwari unoita kuti muite madiro, mumitisane madiro, mutemane nemabhodhoro madiro, mubvisane hembe madiro, mupfeke zvisingafanirwe madiro, mumwe semunopenga, murutsirane muriko, kana mati ndewaMwari kubva endai kupati. Asi kana mweya uyu usiri waMwari, haizi pati ibira. Ende anongoziva kuti pabira panapa ndepei muridzi webira. Saka iwe ndoda kuti undibvunze kuti murume mukuru akaita seni, akachena bvudzi zvakaita seni, nditendere mwana wangu kuenda kubira raasingazive, anorara achichiruka zvaasingazive. Ko kana ari ari kudeketererwa pari? Ko kana ari ari kuchengetedzwa zvikwambo? Ko kana ari ari kuberekeswa munyama? Ko kana ari ari kubva akatuka? Ko kana ari ari kubva achienda kunofa? Ko kana ari ari kuita kuti mabhizinesi evanhu afambe? Ko kana ari ari kuzoitwa mukadzi nezvinhu zvevanhu? Ko kana akaunganidzwapo pamusana pekuti kune zvikwambo zvaakuda vakadzi, saka zvanzi daidzai vanhu vauye pano varare vachiitiswa zvose? Ko kana ari mwana wangu achabva ikoko aita izvozvo? Saka iwewe manje chindiudzawo kuti iwewe unoda kuti nditi iwewe nditungamirirwe nepfungwa dzako, usingazive mutsauko wepati nebira, usingazive kuti maongera ndiani nasiri maongera, usingazive kuti ari kushaura kuti chii, usingazive kuti zvinodeketerwa sei, ondimira panapo ochindiudza kuti sei ndisina kukubvumidza kuenda kwaunoda. Saka kana waakuziva mutsauko webira nepati, nemutsauko womweya mutsvene nemweya wakaipa, nemutsauko wazvasatani nezvisiri zvasatani, kana wazvibata ondipindura mubvunzo kuti zvamunonoita ikoko ndezvani. Kana mapedza ndochizoziva kuti unoenda kupati here kana kuti hauende kupati. Mind you, I said handi mapati ese mabira. Zvimwe zvamaakuita izvi kutamba zvinyawo makapfeka sutu, zvimwe zvamaakuita izvi ndati kupira zvigure wakapfeka sutu. Munongotadza kuzoridza ngoma yacho but zvigure, zvimwe zvinyawo. And even if you call it a party, whatever code of dressing yamunoita, mweya waMwari unoburitsa pachena zvaMwari nezvisiri zvaMwari. Musati manikidze kupinda muprogram dzezvikwambo tisingade. And chepiri, kana wazofunga kupinda muprogram dzisina chekuita nezvinoita kuti upenyu huende mberi, wadii kumbomira uchakura kaiwe uite vako vana, tuone ukavatuma kuenda kupati kunorarama kamuraramiro kwauri kuita. Yafai. Vanangu, ndinovimba patiri kutaura. Hatizi kutaura zvekutukana. Tiri kutaura zvekuonesana. Uye handizi kukuudzai kuti vanhu vese vamunoona uku vane zvavakaita. Inini ndangoti mutsauko uchaita kuti tibvume ndewe kunge waziva mutsauko webira nepati. Yafai. Ende pane chimwe chinhu chinorwadza mufunge chiri kuitika muupenyu.
ndechekuti isusu vabereki venyu taitoidawo mari yakawanda. Taitozvidawo zvinhu zvinofudza mombe tisina kuenda kumombe. Taitozvidawo zvinhu zvinotiita kuti tive nemangoromera tirove munhu achisvika uko. But ndobva taona kuti magumo azvo haana kumira zvakanaka. Zvinotoda kumbokubvunza mwanangu kuti izvo mushure mekunge madzisekuru ako amake a decision yekuti road iyi hatiifambe, iwewe mwanangu ugoita mutakuri wezvinhu nemutakuri wemweya yakaipa nekuti waridzirwa marecords usiku hwose. Only because of that ukatengerwa doro ukarara uchitamba redhiyo usiku hwese mwanangu, kuita kunobereka zvinhu zvisina chekuita newe, only because you don't want to think, ende uri too argumentative, ende unooma musoro, ende unoita sewenge uriko kwawakanga usiri. Uyu ane mubvunzo wake uyu wakareba, regai ndiusummarize. Uyu akadanana nemusikana paFacebook. Adanana nemusikana paFacebook. Vakazowirirana kuti auye kuno, haagari muno muZimbabwe, ndatisiyane nekwaibva. Ndokumva auya, ndokumva asvika muno muHarare, ndokuzopfuurira kuenda kuChinhoi kwaakanoona musikana wake. Anogarawo ega musikana wake kwaanoticha ikoko. So vasvika ikoko, anoti vakanga vari vese kwemazuva 5, kana vatichiti vese ari usiku nemasikati vachionana. Ndoda kuti mupabate patiri kuenda mberi nemubvunzo. 5 days achiona musikana, vari 2 vachionana ikoko. Asi anoti izvo musi wekuoneka usiku hwacho, achida kuisa foni yake pachaji, akazoona kuti yemusikana yanga isina kuiswa data on. Paakaisa data on, ndomva mapinda mameseji airatidza kuti musi waakanga achibva pane chimwe chikomba chakanga chakawirirana kuti chichauya. Ende mukunzvera kwake akaona kuti vakanga vakatoironga, uye musikana akanga audza chikomba kuti vasafone, vasaise message paWhatsApp nekuti haana data. Apedza kudaro, anoti izvo akazorealize kuti zvikomba izvi zvaive 2. Ndokudiscussa nyaya ine musikana wake. Musikana wake akamuburitsira pachena kuti ava akanga asina plani yekuroorwa navo. In fact vaitove varume vevanhu, enti vaingomuchengeta pakubhadhara rent nezvimwe zvese. Saka panapa uyu anoti apedza kutsanangurirwa nyaya iyi, akambva audza musikana kuti handichakuda, ndokumva vasiyana. Asi dambudziko rake heri, musikana ari kuti ave nemwana, ende mwana uyu ndewake. Iye akuchibvunza mubvunzo wekuti mwana uyu ndochengeta here kana kuti kwete, uye ndingazive sei kuti ndewangu tisati taenda kumatest. Ndo number 1. Uye number 2, akanga asiri kutarisira kuve nemwana out of marriage. Saka ari kuti izvo zvinoita here, nekuti musikana yanenge ari kumudza kuti zvinhu zvachinja, kuti aroorane nemunhu ane history seyaambotaura. Ndo mibvunzo miviri iri pano. Ndinonamata nekuvimba kuti ndichaipindura sezvainoda. Ndoda kuti pandopindura, vanangu muzorangarira imwe statement inotaurwa naJesu inoti vanakomana nevanasikana verima vakangwara kudarika vanakomana nevanasikana vechiedza. Ndoda kuti muibate, muiise mumwoyo menyu, ndodzokorora. Vanakomana
nevanasikana verima vakangwara kudarika vechiedza. Saka pandichapindura mubvunzo uyu, ndichange ndakazembera panyaya iyoyo. Ende ine handizoutori sefani sezvinoitwa nevamwe venyu, nekuti hauzi wani mubvunzo wandinawo wenature iyi. Ndodzokurura, hauzi wani. Imwe yacho ndakaisiya kubva kwekutanga ndasingaipindure mibvunzo of this nature. Asi ndazofunga kuti ndogona kunge ndichijamba gomba randiri kuti idiki iro riri hombe. Inini ndoda kukuudzai chokwadi pamberi pevanhu naMwari. Kwatakakurira kuchitungwiza uko, pataiti makusenegega kana taakusimuka tichienda kuzvikoro, pamabhasi stop pataimirira, kune mamwe mabhazi aiuyapo akanga akanzi Zimke Trust. Aitakura vanhu kuendesa kuchikoro vakanga vakazvarwa pfungwa dzavo dzisina kunyatsosvika zvakanaka. Saka ndo vaitorwa nemabhazi aya. Asi zvaiitika ndezvekuti mabhazi aya aiti atora vanhu, pane vamwe varume vakuru vataimira navo pamabhasi stop, vekuti behavior yavo yakanga iri worse than vana vaitorwa nemabhazi eZimke. Zvekuti waizopedzisira wakuita wanda kuti bhazi reZimke parauya pano ukati harina kusiya vamwe, because waiona sevakakodzera kunge vari mubhazi iroro. Ndo zvandinongofunga nevamwe vana vedu vemazuvano, kuti vana vangu, vanhu zvavakazara kunorapwa vane pfungwa dzisina kunyatsomira zvakanaka, mune shuwa here kuti vamwe venyu manga musingade kumbonoonekwa kuti munyatsoona kuti pfungwa dzenyu dzisiri kupanana moto here kana kuti hadzipanane moto? Ende ndonyatsorevesa, imbogara pasi uri soba mumbofunga kuti brain idzi muri kudzishandisa here kana kuti makangofunga kuti dzisashande. Ndo bata pati yekutanga. Number 1, wati ndoroora here kana kuti kwete? Ndingangokupa muenzaniso wekudai izvi. Ngatimboti uri murume pamba kana kuti uri mukadzi pamba. Uri mukadzi pamba, tora saidi rinowirirana newe. Uri mukadzi pamba, murume wako umva wanzwa kunzi ane chikomba, ane girlfriend. Wanzwa kuti ane girlfriend, mumva magara pasi, nyaya iyo yatsviriridza pamba penyu, mumva mataura kuti hapana ari kubuda kusvika tapedza nyaya iyi. Mumva madiscussa nyaya iyaya, mapedza murume wako umva ati I am sorry, ndandine girlfriend zvechokwadi, zvaiitika ndezvizvi. Umva wati okay, let me think about it. Makagara zvenyu an hour or 2 hours later, uchiri kupiringishana pfungwa nenyaya iyi. Murume wako umva akuti izvo, my boy, ndiregerereu, ndiri kukumbira pamusana pekuti girlfriend iye atanga tichitaura nezvayo, ndini ndinosiendesa vana nekuvatora kucrash. Saka ndine mwana wandasiya kucrash. Saka ndokumbira kuti munditendere ndotora mwana kucrash ndonomuisa kugirlfriend yangu. Handina zvandinonoita ikoko, ndongosiya mwana ndomba ndadzoka. Unomuti aende here kana kuti unomuti asaende? Unomuti anoonana namainini here? Vorega kutaura anything else, vongopota vachiita zvevana vecrash kana kuti vorega? Ndo mubvunzo wauri kundibvunza uyu. Inini musandibvunze mubvunzo wekuti ndonotora mwana kucrash here kana kuti ndisanotora mwana kucrash, because iwewe unonyatsoziva why wabvunza mubvunzo uyu. Uri kutsvaga wekushingisana nawo mukukundikana kwako kana kuti muubenzi hwako. Saka inini handipinde pascenario yakadai. Number 2 wemubvunzo pane kumitisa, rega ndikuisirane pachena. 9 times out of 10 mwana wacho akazvarwapo ndewako. Maonero andiri kuita, musikana uyu akachenjera to the extent yekuti iwewe pawakabva kwawakabva uchienda 5 days dzawakaenda uko, chawakadaidzirwa iwewe kwaive kumitisa. Ende iwewe sebenzi wakangonoti bvo mudhishi remvura yausina kumbotesta kuti iri kupisa here kana kuti haisi kupisa. Zvino hezvo wamo wakuda kubvunza kuti izvo toita kudira mvura here otonhora kusvika yatonhora kana kuti ojamba kubuda. But mwana uyu ndewako. Mukacooperative aka, iwewe wakapinda kunoita finishing, ende finishing ndo yawakaita. Otherwise zvanga zvichidiwa zvichitarisirwa pano ndezvekuti iwe waingomitisa, orega kuziva kuti kune vamwe vari kuuya mucooperative menyu,
ozongodzwa kunzi une mwana, ongorora mukadzi wedu, ochengetana nemukadzi wedu, iwewe chako kuchengeta uri kwauri ikoko, isusu tinenge tichingokubatsirawo pamamwe mabasa epamusha. Ndo mapindiro wakaita mucooperative. Endi ngatiregei kunetsana nemusikana nekubvunza mibvunzo mizhinji kuti zvaakaita zvakanaka here kana zvakaipa. Chandinoda kungokuudza ndechekuti panyaya iyi benzi guru ndiwe. Then pekupedzisira apa pawataura kuti izvo imwe boyfriend yacho munhu wechechi, saka unoda kuti afumurwe. I don't believe kuti munhu anotendeuka nekunyadziswa. We don't solve our issues on social media. We deal with the individual directly. Ndodzokurora zvamkaitika ikoko hazvina chekuita nevanhu, ende vanhu havafanirwe kutendeuka nekutya iwe. You must not blackmail people into being Christians, but you can sort these issues nedzimwe nzira. Ndoziva kuti vazhinji hamuwirirani neni panyaya iyi, but inini ndinodzokorora. Do not blackmail people into this. Asiwo kuna baba mukuru kana kuti ndibaba munini vari kuchinhoi, vari kuita business iri rekujamba kumba kwavo vachienda kumwe. Ndoda kungokupaiwo advice ndichiti, ukaona tractor ikabva vhiri iri pamatero rikakunguruka riyazi hombe richiuya, munhu akachenjera itotiza kana zvichiita unovanda nemuti kana kuti nedombo. Pamusana pekuti ukamira uchiti ndinorigama, rinokusiya wafa. Saka chandoda kungokuudzai baba mukuru kuchinhoi ndechekuti kuno kuHarare tractor yabva vhiri. Mukaramba muchitamba magema aya, manje munotsikwa, because vanhu vane zvigumbu nenyaya iyi. Saka ikokoko verenganai kuchinhoi ikokoko, munyatsoziva kuti muri vangani muri kuita zvinhu izvi. Ende usade kuti tiprofite kana kuti tiite sei. Munhu wese unoziva kwaunorara, unoziva kwaunoswera, unoziva kwaunodiwa, unoziva zviri kuitika. Ndiri kuda kudzokorora panapa. Kana ukaramba uchitamba nyaya idzi, Mwari haagone kuramba achivanza urema hwako. Iyi tractor iyi yabva vhiri. Saka make sure you sort these things out. Mwari akuitire zvakanaka. Uyu anoti iye ari panapa uyu anoti izvo pane chakaipere kudanana nemunhu asina kufunda. Indikangobvunza kuti asi pane here vari kurambidzwa kuenda kuchikoro? Ko iyo pfungwa inomurambisa chikoro haigone kuzomubata futi here aroorwa akaramba zvimwe zvisiri chikoro? Inini ndichiti pane mutsauko wekuwirirana nemunhu asingadi chikoro nekuwirirana nemunhu akashayirwa mari. Akashayirwa mari haanzi haana kudzidza, anongonzi haasati adzidza, nekuti kana mukana wapo achaita zvakarurama. Asi ava vekuramba chikoro ava, shavira vanaro rinogona kutinetsa mangwana. Ndoziva kuti vazhinji muri uko munoti chikuru rudo, asi chandoda kukuudzai ndechekuti izvo rudo runonakidza kana vanhu vane brain dzinodhonza. Asi kana paita umwe akatadza kuona kukosha kwechikoro, kuti uzoda kumuonesa kukosha kwezvimwe zvinhu, ndoda kukuudza kuti richave damba refu. Uyu ndiubatanidze neumwe wandakabvunzwa last time wekunzi izvo maonero ataakuita chikoro chacho hachina kukosha, nekuti izvo anofunda asikafunda ari kutambudzika, asina kufunda ari kutambudzika. Regai ndiise pachena ndichiti, kudzidza hatidzidze kuti tiwane mari. Kana tichifunda tichienda kuchikoro, tinofunda kuti pfungwa dzibhengenuke, kuitira kuti tikwanise kuzodhila nema-environments edu as they come. So this is the reason why we go to school. And even if taitaidzidzira kuenda mari, remember Zimbabwe is not the whole world. Ndofunga yafai. Now, mukuvharira vanangu,
nditenderei nditi pamavhesi andiri kukuverengai, pamavhesi andanga ndichikutaurirai, pamavhesi andaverenga, ndeyekuti vanangu ndoda kuti ndikuudzei zvimwe zvinhu zvinoitika mumisha, zvimwe zvinhu zvinoitika murodhi, zvimwe zvinhu zvinoitika mukurarama zvinokonzereswa nezvatakatakura, hazvikonzereswe nesu tiri direct. So by the end of the day, upenyu hwakunetsa mazuva ano ndehwekuti nyika yakupa chiremerera vasina chiremerera, nyika yakuita macelebrity kune vasiri macelebrity. Munhu anogona kutoita celebrity akadiwa nenyika yese, akaita malikes asingaperi, akafollowewa nenyika yese, aita celebrity yei yekungoti afamba asina kupfeka. Munhu anogona kuita celebrity munyika ino yatinorarama, anoita celebrity yei nekuti angotaura zvinonyadzisira. Munhu anogona kuita celebrity mukati menyika yatiri kurarama, anoita celebrity yei nekuti afamba nemota yakanaka, whether akaiba, whether akaitenga zvakanaka, people are no longer interested. Munhu anogona kuita celebrity mukati menyika inoi pamusana pekuti anodiko nekuti ane vasikana vakawanda vaanonorara navo nguva imwe chete, otoudzwa kunzi he is a player, he is a master in these things. Zvese izvi zvaakutenderwa nenyika. Vanangu ndoda kukukumbirisai chinhu ichi, musaende nemhepo, musatorwe nemhepo, musafungirwe nenyika, musafungirwe nesocial media, musafungirwa nelaptop, usafungirwa nefoni, usafungirwa nezviri kuitika, usafungirwe nezvinofamba nevanhu, usafungirwa nekuwanda kwemari muhomwe, usafungirwe neunnecessary ambition. Ndoda kuti wakagara ugare pasi uzvifunze kuti iwe umbori ani, unozikanwa nezvei uye unoita nezvei, uye unoda kuti zita rako rizikanwe nezvei, uye unoda kuti izvo mhuri yako igozikanwa nezvei, uye unoda kuziva kuti kwaunoenda munosvika nezvei. Ndoda kukukumbira kuti uve neyour own identity, uve neyour own brain, uve neyour own mindset, uve neyour own thinking. Kana ukadaro mwanangu, zvinhu zvinoendeka. Usararame upenyu nemanotsi asina chekuita newe, usararame upenyu nemanotsi ari borrowed, usararame upenyu nenzira isiri newe, usararame upenyu nekufamba neborrowed ticket, usararame upenyu kuseka majokes asina chekuita newe, usararame upenyu kuti unzi uri good boy when in real life people are capitalizing on you, usararame upenyu like a passenger in your own life, usararame upenyu hwekuita kusundidzirwa sebhara. Mwanangu ndoda kuti umire, whether you are rich or you are poor, whether you are short or you are tall, whether you are thin or you are fat, whether you are beautiful or you are not beautiful, whether you are dark or you are light. Ndoda kuti umire nezvaunazvo, nezvauri, and feel good, and stand up tall, and talk loud, and represent the brand that you are representing, and represent the family that you are representing, and represent the idea that you are representing, and build a world that your child will fit into, and build a future that you would want to appreciate. Ule iwewe, uri iwewe, irrespective of what people say, think about you. This is my appeal to you, young men, and this is my appeal to you, young woman. You need to be yourself. I repeat, you need to be yourself. And I repeat, you need to be yourself. Gatinamati. Isho wangu namponesi msiku wedenga nepasi. Rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafaniraini. Jehovha imboti tenderai mudzimba dzese dzatigere. Titaure nevana vedu sehama nehama, sevanhu vagere vese mukati medzimba. Tionesane chinhu ichi. Iyi nyika yakuda kuenda kunopetwa. Dei vana vedu vasafe semakonzo, sei vana vedu vasafe sevanhu vasina njere. Mwari itai kuti vana vedu vasafe sevanhu vasina kumboravira zvakanaka. Itai vana vedu vanzwisise kuti upenyu chii uye huri kuendepi. Uye kune vamwe vakarurama varikoko vanokushuvirai kuti muvatungamirire mune zvakanaka. Ndichingovakumbirira Mwari kuti vasimbisei muzvinhu izvi. Dei mhepo dzenyika ino nemweya yakaipa inovhuvhuta ikasatakura vanavo. Muzita raJesu ndinonamata. Amen.
I'm pressing on the upward way. New heights I'm gaining every day. Still praying as I onward bound. Lord, plant my feet on higher ground. Lord, lift me up and I shall stand by faith on heaven's stable land, a higher plane that I have found. Lord, plant my feet on higher ground. My heart has no desire to stay where doubts arise and fears dismay. Though some may dwell where these abound, my prayer, my aim is higher ground. Lord, lift me up, and I shall stand by faith on heaven's stable land, a higher plane that I have found. Lord, plant my feet on higher ground. I want to scale the utmost height and catch a gleam of glory bright. But still I'll pray till heaven hath found. Lord, plant my feet on higher ground. Lord, lift me up and I shall stand by faith on heaven's stable land, a higher plane that I have found. Lord, plant my feet on higher ground. Lord, lift me up and I shall stand by faith on heaven's stable land, a higher plane than I have found. Lord, plant my feet on higher ground. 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 The Master is awaiting a rich reward to give. Though fields be ripe and ready, the laborers are few. To the highways and the byways, an angel has been assigned, sealing all the servants who will heed to the call. It's a time to search the heart, if in God it still believes. It's a time to search the soul, if the truth it can obey. Proclaiming in a loud voice, probation is closing. The angel of mercy making the last call. The everlasting gospel to everyone it must be preached. To towns, tribes and nations everywhere we must reach. Reviving and reforming the backslidden and the lost. Lead them to a Savior, they are guilty stains to cleanse. It's a time to search the heart, if in God it still believes. It's a time to search the soul, if the truth it can obey. Proclaiming in a loud voice, probation is closing. The angel of mercy making the last call. The good news of salvation is power to holiness, dispelling all darkness
It sets the captives free, compelling with compassion the bruised and distressed. Bring them to a kingdom that is free of grief and shame. It is the time to set the heart if in God is still believed. It is the time to set the soul if the truth it can obey. Proclaiming in a loud voice, probation is closing. The angel of mercy making the last call. It is the time to set the heart if in God is still believed. It is the time to set the soul if the truth it can obey. Proclaiming in a loud voice, probation is closing. The angel of mercy making the last call. It is the time to set the heart if in God is still believed. It is the time to set the soul if the truth it can obey. Proclaiming in a loud voice, probation is closing. The angel of mercy making the last call.
Haleluya, Mwari ndino dawe raje Jesu ndino isa zeta iri rambo ponesi Jesu sitarake Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, la gente. Linja dumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music,
It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blafu online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blafu online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. I'm
Saka panapa imimi vazhinji ndoziva kuti nharo dziripo, vazhinji ndoziva kuti musoro yakaoma, asi chandoda kukuudzai nhasi pandichaenda nemi mberi tichirondedzera nyayai. Takabva neko kumhunga hakunahwa, pakacherwa makomba etsoro aya, mamwe acho akachegwa tiripo. Pakaitika zvinhu izvi, zvimwe zvacho zvakaitika tiripo. Usati kana wagara patsoro ukatamba, ukaitamba sezvinonzi unotamba kudarika vanhu vese, oita sezvinonzi ndiwo wakauya nemakomba. Maindi uzive kuti design yemakomba is not your baby, design yechessboard is not your baby, design yedraft yaunotamba is not your baby. Kudesign wako bhora rinokunguruka handi wakaridesign. Kana isusu wakachena musoro taakutaura nenyaya idzi padzakambotambwa taivepo. Saka imimi muri kuwira mumakomba atakamboona vamwe vachiwira, muri kuzotsvaka minamato yatakatombopa vamwe, muri kuvhimana nezvakambovhimwa nevamwe. Handi vese vanoti ndinokuda vanokuda, handi vese vanokuitira pati vari kurevesa, handi vese vanoti svika kumba vanoda kuti usvike kumba, handi mari yese yaunodya iri yavo. Ndoda kukudza kuti vazhinji venyu mugere henyu pamudhara uyu, asi handi mese makagarira mudhara iyeye. Asi chinonetsa panyaya iyi manje ndechekuti izvo ari kutambwa ndiye ari kuita nharo kudarika anomutamba. Vanhu vanodhifenda nyaya yakarongwa vasipo seyavo. Yezvo Bhaibheri panapa raakutaura, umwe akadanidzira izvi, umwe akadanidzira izvi, but the majority did not even have a clue of what was happening.